Mahwindi ndo ari kumberi manje. Ndo anokwanisa kutokureminder manje kuti wewe uda kuzviramba uchichitaka yanga here kana kuti unoita sei, bosi pama ages paipa ndipo vanokwanisa kukuudza vachikureta kukuisa paage yako chaiyo. Pavanenge vachitodedzera ipo paipa uchienda kana uri musikana, sistrani muri kuenda here, sistrani bebi uri kuenda here, bebi hande taundi yese. Kana wabva ipapo wakuenda panana ninezi manje, ninezi madiko, sistrani muri kubaya here. Uchibva ipapo wakuenda pana gulezi manje, gulezi madiko, gulezi hande kana gulezi hande. Unenge uchiretwa uchiiswa muklasi yako chaiyo age yako. Ukazonzwa kunzi moms wakuenda zvoti kana usvika paage usati wawanikwawo and so forth unenge watopfuura stage, unenge wajamba stage handiti. Wakubva ipapo wakutozonzi moms muchembere muri kubaya here muchembere. Tichizobva ipapo manje isisi kuvarume manje nenge takachidza mupana wangu ruenda here, mupana wangu uya mupana wangu pinda kana mupana wangu. Wobva ipapo koma muri kubaya here akoma handikatauni yese akoma. Uzobva ipapo yato mdara kule madii kule ndekani kule pinda yakantende. Saka ivo vanokwanisa kuclassifya vachikuisa age yako chaiyo. Saka pane vamwe vanhu kuti vanenge vari vati kurei kunyanya kwakadzi vaya zvokuti time yaanotanga kunzi gogazi muri kuenda ranogona kutogumbuka zvekutodaro. Anenge ada kuramba achingonzi sistrani kana kunzi ninezi. Aiwa munenge muchitarisa muklasi siri yenyu munenge muchida kubirira. Saka manje Mahwindi ndo anobva anyatso kuburitsira pachena obva kudza ichi penyu chaipo panofitana nemi pazera renyu chaipo ndo paanokuisa Mahwindi to the fullest.